Wagwan Zimbabwe. My name is Tatenda from Mabuya Productions, Zimbabwe. Right, today in the Shanyira 2 Stars Entertainment, team Red 2 Stars Entertainment, ndo kwandiri munzvimbo Heathcliff. Ndina mukoma vari pana apa vanozikana ivo vachinzi tsoka pamubva ndiripo epic movie. Mukoma musei. Ndinofara muri session aiwa inini ndinofara zvangu. Ndinovimba kuti mafanzi enyu anofara achikuonai muchitsoka kwavari muchivapa zvakasiyana siyana sekuuya kwataita zuva ranhasi. Okay, ndisingatambise nguva yenyu maviewers yakawanda, regai ndibvunze mukoma 2-3 maquestions amakandibvunza makavabvunza mucomment section asina kuwana mhinduro inokasika, ndosaka ndauya kuti ndizobvunza maquestions ya mukoma. Maviewers angade kuziva kuti tsoka ambodani. Alright, tsoka starakire kuberekwa nonzi Naiza Boom anobva pamutoko kundomusha kwake. Muno muHarare tsoka anowanika pa8K ndopandinogara. Okay. Ndofunga maviewers muri kungozinzwira mega. Tsoka anzi anobva pamutoko anowanika muno muHeathcliff matiri zuva ranhasi. Aiwa, tokutendai muchitsigira. Ndiri kuti kana uri munyowani pa this channel, click subscribe, click the like button. Zvinotibatsira kuti video redu riende kumberi, uye subscribe inokubatsira kuti pacheza imwe post unge uchingozvionera, nekuti ndine chivimbo chokuti tichavhizitira ani nani aripo pamubva ndiripo epic movie, team Red 2 Stars Entertainment. Okay, mukoma, ndisingaende kure, api ma challenges amunosangana nawo during the shoot or pama plans pamune mchiplana and api ma challenges amunosangana nawo se 2 Stars Entertainment? Ma challenges atikusangana nawo ndekuti isusu changu chanongosimuka asati ane sponsor, saka zvekushandisa maresources ndo atitwese atikuchema nawo because hatina kana ari kutibatsira. Saka mafans anozenga kukomplaina kuti semuri kunonoka chichi nyaya ingoripo ndekuti hatina masponsors, hatina ari kutibatsira, soka tichiri kuzviitira zvinhu zvedu. Saka atiita kuti patinoita ona kamari ndopatoita se patomhanya kukembi tombobatanidza ipapo todzoka futi. Okay. Ndofunga mafans e2 Stars Entertainment muri kuzvinzwira zvekutaurwa namukoma Tsoka kuti mukaona tatinonokei kubuditsa zviroti hatisi kubuditsa, tinenge tichigadzirisa nenhau yekuti hatina support yakakodzera kuti tiite zvinhu zvedu nekuchimbidza. Saka right, kune veve vanobatsira 2 Stars Entertainment in terms of equipment, in terms of resources anodiwa pakuita mashoots. Okay, ya mukoma, inini I believe kuti imimi muri munhu anoactor anditi, asi kune vamunotoziva kuti uyu anondikundawo, uyu anogona, uyu akapenga. Ndeupi actor wamunoti imimi akapenga pafirimu mubva ndiri? Ndisingaonyepera mafans, munhu wese akaactor pamubva ndepanomukundawo, asi kune vanonyanyorowa zvekuti ndega ndikatozvitarisa kana ndakatogara ndichitoonawo movie racho andoketsona kuti auya anogona, aiwa atonde chibaba tonde atondere chibaba. Okay, mafans 2 Stars Entertainment, ndofunga mukuzvinzwira hanzi kune mukomana anonzi Tonde. I believe kuti munomuziva mukomana anonzi Tonde, right? Vasiri kuziva Tonde ende munomutsvaga, ende Tonde tichange tinaye futi panapa, maybe kuma next week tichange tinaye futi panapa achisangana nemi zvekare. Okay, mukoma, tichiti reta Tonde nemamwe maactors atinawo muZimbabwe mungamise kuma levels anani? Because inini I believe kuti variko vanhu vanotogona vakawandisa, vanogona kutokunda kana vari kumberi, asi nekuda kwema opportunities ekuti vaonekwe the world, havasi kukwanisa kuonekwa because of mabrands achangotanga uyezve muchiri town. Saka mungamuretena nani pama actors atagara tinawo muno muZimbabwe? Ndisikade kunyepa, Tonde munhu ane mafanidzo ekuti mese mukamira apa pachiactor munogona kungoseka mukapesiya kamerenda andiunyepera, asi wandomureta naye izvezvi kune vari kutopisa zvekuti vakanyanyofolowa mubva ndiripo, kune vari kupisa izvezvi ndomureta kunana solo uku akaposvika ikoko anosvika. Okay, ndofunga mazvinzwira mega muri yeZimbabwe. Tonde anoretwa nemabig shark, which means kuti Tonde is the best. The best, like hatisi kuti ndiye best wemubva ndiripo, the home mubva ndiripo. Ya, mune munhu ane maonero ake, mune munhu ane muono wake, right? Okay, mudhara, ndichinyatsotarisa pafirimu redu, rikuratidza iro kuti zita ramataura pekutanga is Naiza Boom, kuti ndiye munhu akanyora firimu.
Can you explain ipapo pfungwa dzakauya sei kuti munyore film? Reganitore in short unoziva kuti ndakangorarawo zvangu ndakangorota dziri hope ndakangopiwa kahindi kehope tokuti zvangoitika kuhope ikoko ndangomuka ndikati iri ndogona kunyora rikatobuda riri filimu ndazvinyora then ndakazotsvagawo vamwe vanhu vakazondibatsira ndikati ndikaekta chinhu chinobudeyo wavha nditi zvinhu chakatonyanya chinhu itoekta chinhu ndoba takazoita ukepi kuti tinoekta chinhu ngoma etiwadzakaita. Okay, ndofunga mafans e2 Stars Entertainment mungozvinzwirawo mega kuti vakafamba rwendo process kuti vazosvika pakuti vanyora firimu rabuda. Even madhiski vane madhiski emubva ndiripo zvekare, kune vanomada vabatei panhamba dziri pascreen, kune vari muHeathcliff vanobva vakusupplaira paden pako ndopavanokuigira disk, kune vese vari muHarare maSaturdays vanenge varimo mutown vachimatenderedza futi vachikusvitsai handiti. Saka vabatei panhamba dziri pascreen yedu, masocial media handles avainawo ndo ari kureflecta pascreen yedu ayo. Kune vanoda kuvabata ndo YouTube channel yavo, Facebook nechichichichi ndo zvacho zviri pascreen pedu ipapo. Guys, I really appreciate your support. Go on their pages, support, click the like buttons, subscribe, share to the friends and family. Don't forget to share to the friends and family. This is what we do and this is what we know as Mabuya Production Zimbabwe. Okay, mukoma tsoka. Ndezvipi zvamuda kusiyirawo mafans enyu? Kune mafans angu ndinoda kungoti rambai muchisapota. Tinozviziva kuti zvakangooma kuti mutigamuchire hedu nezvatiri kuita, kunonoka kwatiri kuita ipapo motiregererawo. Ndo zvimwe zvatiri kuti rambai muchitisapota, kuti mukaramba muchisapota imimi towanawo power rekuti aiwa muriko toramba tichiita setichiendawo mberi. Rambai muchisapota uye rambai muchiwedzera masubscription yati kunyanyoda nemalikes enyu tikumada, macomments isai mucomment section imomo tichiona kuti zvamuri kuda ndezvipi, toramba tichiita ende zvekuita tinazvo movie renda rina kuperera ipapo toramba tichienda. Izvezvi takapedza season 1 tada kupinda museason 2, saka tikudawo simba renyu kuti murambe muchisapota zvinhu zvedu zvirambe zvichienda mberi. Ndinotenda. Okay, mafans e2 Stars Entertainment mavanzwa vachitaura panapa, uyezve mafans eMabuya Production ndikuti chii, ndikuti kana uri munyowani pathis channel eMabuya Production, click subscribe, click the like button. Like button rokubatsira chii? Rokubatsira kuti pa video redu riende kumberi, uyezve subscribe inokubatsira kuti pacheza any post uchange uchingozvionera panapa. Ndokutendai netsigiro ramunotipa se2 Star Entertainment seMabuya Production. Mova nezuva rakanaka.